Maita enyu adikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Tiri kuno kukotwa kumudzi patiri kutarisa nyaya yana amweni. Tozvigadzirisa seiko? Muri vana vanofanira kuti vanzwanane. Vana baba nana mukoma tinovimba kuti munotarisa. Tiri muchikamu imo regai ndikutendei. Tiri kuona zvihuru nezvihuru muri kufarira Facebook page yedu. Tinokutendai. Yenyu inonzi Mai Chisamba Show official. Dzimwe dzakanzi Mai Chisamba inotambika handisirina. Handitika. Ndizvozvo ngatipinde muchirongwa. Ndomboya pane Nemuroora uyu. Nometa amwene vanonwa hwahwa kana kuti vane nungo ndivo amai vakakuberekera murume wako. The moment yaunongoti iwe kana kutsvaga mafriends asinei nekurespekta ana amwene unosvika mukutorasika. Iwe ukangodzidza zvinodiwa mumusha imomo zvinhu zvako zvinokuitira zvakanaka uye unowana masupporters. Hey, aye bhorayo maoko. Tomboya pana DA. Amwene vari kuti kunyanga amwene machinwa hwahwa kuti muchirongwa munoisa atikurudzire kudhakiwa isi nekuti zvinobata utano. Dzimwe nguva zvinokanganisa, asi kana muchingoitawo zvenyu apo neapo, asi zvinhu zvekudhakwa izvi, zvinhu zvekutonwa hwahwa kunzi amai vamukonai kuvamutsa vakadhakiwa, handione kunge zvine chimiro, asi hero jira kufuka kana kudini. Touya kwamuri. Maita basa Mai Chisamba. Nhau iyi ndakaona kuti inyaya yekusanzwisisana. Pane nyaya yegeneration gap. Amwene semudzimai wakare ane tarisiro netsika nemagariro zvaakakura achiita. Muroorawo semunhu wechidiki ane tsika dzaari kuwana nekuda kwekukura kwaari kuita muzvikoro nekwavanobva. So muenzaniso vamwene vaenda kunhamo vari kutarisira kuti muroora wangu ngaamhonere Zambia achiratidza unhu pamberi pana baba nevanyarikani. Uyuwo muroora akatengerwa hembe yake nemurume, asi ari kudawo kuti vanhu vaone kuti ndakaita sei, ndakachena. Saka mashoko makukutu ari kutaurwa naye. Nyaya iri pano ndeyekuti ngatizivei patinenge tiri. Kumonera Zambia hakusi kubvisa mucheno nayi. Mazuva ano vamwe vanobva vatenga iri kana kuti atinoti maAfrican dresses inobva yati bvu pasi. Tsiga ndikuroore woshanda basa rako. Nekuti nyika inokugashira sekuzviratidza kwaunoita. Ukazvirakidzawo kuti uri chigunduru, nyika inokugashira sechigunduru. Saka pamitemo yedu pane gwanza. Nekuti handi muri kuona pange inini ndine makore 67 kaini. Handingaenzane nemuroora wangu ane makore 30 handiti. Asi ngatipei chikamu ichi kuti gwanza rediri pamwe zvandinofarira havazvifarire. Touya tosangana pakati. Ndomboya kwauri Muroora. Nyaya yekusawirirana kwemuroora naamwene inokonzeswa nevarume vedu. Patinongoroorana paya. Murume haakwanisi kurangarira kuti iye akajarana namai vake kwenguva yakareba. Haandisi kudedziwo pedyo namai vake kuti ndivajaire kana kuti ndivazive. Saka naizvozvo pakati paamwene neni panoramba paine mukana wakakura. Ina handikwanisi kuchaziva zvakawanda zvavanoda kana kudzidza zvavasingafariri nekuti mwana wavo ndiye ari kuramba ari padhuze navo. Saka pekupedzisira paya 1 kg yeshuga yambouya yayaka, ina handichakwanisi kunge nchiudza mai kuti kumba kwatosara kusina yandakupai ndiyo yese nekuti hatina kujairana, hatina kukwanisa kuita ushamwari hwakanaka. Saka varume vedu ndo vari kucreata dambudziko pakati pedu naamwe nekuti tisawirirana. Mashoko echokwadi ari kutaurwa naye. Kuti iwewe murume ukaona kuti nyaya dzenyu muri kudziita kunzungu nekunyimu zvinobatsira, handiti munoona kuti zita raamwene chairo kamuongororo netsvakiridzo rainzi vamwe nekuroorwa. Ndivamwe maika nekuroorwa. Ndokuzodimburirwa rarebesa handiti. Saka kunzi vamwene. Ndivamwe mai nekuroorwa. Saka ima hamungafunge kuti mwana uyu akagara naamai yake 30 years. Ashikobvanzi noti ndizvo munoita pamuchato kuti ibva watamba naamwene wako, ibva wasiyana neshamwari dzako, kutambidzana hakusi nyore. Anotoenda achivadzidza zvavanonzwanana ndezvipi, pavanopesana ndepapi, pavangasangane ndepapi. Asi vamwene ngavaremekedzwe, muroora ngaaremekedzwe. Toita sei? Ndiri kuya pane muroora uyu. Saka ndaenda kuchikuva varume vakutohwanda nekuti manzwa kuti ndidzo mesha mukono ameno kana zviri izvozvo. Dambudziko randinoona inini riri kwatiri susana amwene
nderekusarudzira vanakomana vedu vakadzi vekuroora. Dei tikabva pakusarudza apa. Nekuti mumaraini mumwe munandoti zvoni dei varoora mwana wekwanhengi. Nekuti zvoni anoshanda ende anoita zvese zvandinoda. Manje akazounzirwa abva kumasvingo achiuya kuno kubva kumudzi. Achibva kumasvingo achiuya kuno kumudzi. Unzi kana kumasvingo vaite. Watora kunodhura zvimwe singaite mombe dzangu dzese dzakutopera mudanga. Saka kuti zvoni paanozogara muroora uye pamusha kuti mai vaye vachinyatsowirana nemuroora uye vatombodhauta kare panenge pane dambudziko. Vana mwene ngatigonei kugamuchira zvatinenge taunzirwa nevanakomana vedu nekuti ndiye vaanenge ada vekumasvingo iyeye. Venyu vepedyo iye anenge asingaoni, anenge asingaenderani naye. Saka mukazoda kumusarudzira iye asingaenderani naye panonetsa kune vanakomana. Ngatigonei kugamuchira zvatinenge taunzirwa nevanakomana vedu. Ndizvozvo mashoko makukutu echenjedzi. Ko zvatine tsumo yekuti mwoyo muti unomera paunoda. Handitika anoda munhu wake. Amusati mamboona vanhu vachishamisa kunzi ndiye mukadzi waJohn uyu. Yowe. Ko ndiye murume wake uyu. Yowe. Vamwe vanonzi zvakazovadanda kuunza mumusha. Handiti vanhu vanotaura zvavanotaura asi iwewe mira nemunhu wako. Nekuti ongororo netsvakiridzo iri kuratidza zvakare kuti varume ndo vanoita kuti vanhu vanetsane. Nekuti ukaona murume ane mukadzi achiita girlfriend, handitika ari kurakidza kuti haasi kugutsikana nemukadzi ari kumba. Nekuti kana baba vabva vati atichava pachivedzero. Eka. Nekuti kana uchigutsikana nemukadzi wako akazvikwanira muto wetsenza mumwe chete. Ndombouya kwauri mukwasha wangu. Iwo waroora ngonomukana wanomboseberawo padhuze nawamwene wamwene wachionawo nguva wanomboita newaroora dzimwe nguva vari wega pasina varume nekuti pambotaurwa kuti varume ndovanokonzeresa dzimwe dzenguva. Mashoko makukutu naye ari kutaurwa nemukwasha. Asi regai ndikuyeuchidze tiri muchikamu chino kare hagara ari kare. Ko unenge wakagara pasi kubasa wasiyani? Wasiyani? Kuenda izvo zvipano mukandibvunza kuti Mai Chisamba wasara endayo kubasa kaiti. Vasara kumba kwako handiti? Imimiwo kana muri kubasa. Dzidzanai, kudzidzana hakureve kugarisana imba imwe chete. Handiti? Imimi ndinosangana nemisvondo nesvondo paTV. Asi ndiri kutokunzwai kuti munoziva zvinotaurwa naMai Chisamba nekuti munozviteedza. Handiti? Saka ndozvazvinoita kana kumusha yedu. Patinofonerana pai, patinotaurana. Foni ngairege kunge iri yemakuhwa chete. Foni ngairege kunge iri yemakuhwa. Mumwe akazotaura amwene vake kunzi vanonetsa vazodini. Ndokujunga, ndokuenda message kuna amwene vaye. Hazvina kumbonaka izvozvo nai. Ndisandaenda kuna mufundisi. Regai ndimboenda kune muroora uyo. Chakavanzika chaunokwanisa kudzidza chikuru chiri mukati maamwene. Tinotora kuti amwene nokuti i-wrong concept. Asi amwene ndimai. Ukada kuti udzidze unofanira kudzidza kubva kuna mai. Ndo muroora mukuru. Saka ukada kudzidza tsika yemurume wako itore kubva kumudzi wacho munowirirana. Segeneration yedu yemazuva ano ndinoona kuti tiri kuti potsekei. Mai ndimai vakangofanana namai vangu. Handikwanise kuvapindura, handikwanise kumisidzana navo. Ndikangodaro ndawina. Ende ndo zviri kuita kuti vana vedu vatiri kuzvara mukati menguva ino havasi kuteerera kuburikidza nemamisidzano nemataurirano atinoita nevabereki vedu. Saka zvikomborero zvedu zviri mukati mana mai vatinavo kwete amwene. Mashoko akanaka echenjedzo nai. Kakumisidzana aka, kakutaurirana zvisiririzvo kana muri vamwenewo dzikamai. Nekuti vamwene vakaenda kumba kwemuroora vanotsvaga nhongwa. Vakasvika mukwasha achibika, vanosvika unotaura kuti Mavis agere, murume wake anobika. Vakazoenda kwavo uku vakaona zviriyo zvakanganisika mwana wavo achibika, unzi akapiwa mubatashaya kutobika. Ngatisangane muchikamu chinotevera.